Kuita nyaya madamu bosi irikutaurika pamusoro pamhofela anovamurume wazvichitaurika zvichinzi nekunaka kunoita mukadzi ane nhumbu iwe ungotiza hako saka unoda kuvhurigwa nani masuo nhai wengoni ovhugwa ake nevamwe here ndokuona vanhu vachitaura vachiti variko kumba kwavo mhofu so the couple together nezuro the mhofelas will confuse you till you learn to mind your own okoso. I respect Mhofu na Nox, no matter how much people talk, they don't respond to drama. Dai anga ari badista, rino dai izvozvi ratokanda zvimadimikira kupedyo kwaro, kuda kuzvichenura. Inhumbu yenyika iya, yezvo naiwe, chii chakadaro, there's a secret behind the camera zvapo, nhumbu yenyika iyo. Vakaposta vari kupregnancy shoot 15 minutes ago, Mhofu ariko zvaukumba kwavo, musavachira. Achavhurwa na manager wa Madam Boss, anti kubatsirana here, muzukuru wake, ndo manager wake ari ku Australia, kasi waivhurwa vanana bamunini vako here, kana vakoma vemuraini. Kuini ndiningoni here naiwe, handisiri ndiri kutsvaga kaini. Musataura kwamusina kuswera, musaite kunge makazvarwa makabata blambi imi. Iwe kwano usataure zvausingazivi, ndiani anopinda nemoyo pano, ndiwe. Makushaya zvekutaura ka, maimboti heye akapusa anongoswera pamba achitadza kutsvaga basa. Are they really good nemudzimai wake naimi? Kungobvunza hangu pamusoro pamhofu. Siyai mhofu ndovadii naiwe. Saka mwana haasi kusimbiswa here, mhofela varipo padeni pavo. Variko zvavo mhofela, I saw him kufamasi epamontego yesterday nana miki around 5 PM. Ndakaita kunge ndichavabvunza kuti kozi haufa, zviri kutsvobida here mhofu wetu. Mhofela vanopindura zvavo, asi mazuva ano havasi kupindura. Ambosiyira muridzi wayo nhumbu iyoyo kuti avhure nzeve dzemwana nekuisa loop for easy birth. Ini ndakarota mhofu achipopota achimwayamwaya maoko ari pana Robert Mugabe Airport. Mazuva ndakakwanisa kunzwa kuhope ikoko vaingoti that's not it. Nonsense, terrible. I need a dangerous prayer. Ndakabva ndapepuka asi vainge vakutopinda mundege yakanzi Germany. Hameno dzingoriwo hope kutoshaya kuti zvorevei. Mhofu variko asi vari kuti nhumbu haisi yavo. Ndozvavakakuudza here? That's true, hanzi ndeyapirikisi yayo kwazuva. First hand information ibatisise henyu nekuti muchazozvinzwa. Munodai muchiti vari vese vanike mazvake mazvake mudzimba umu. Vakuru vakati chakafukidza dzimba matenga. Ngona akarova pasi akati ndingamirira mimba isiri yangu uyu. Inini ndikufunga hangu kuti mhofu vakaenda kuUK nenurse aid zvavo. Vari kuzvishandira and vachiri vese nemukadzi wavo. Ndokuna queen nemurume wake. Nafungai futi muchanyara muchiona mhofu ari pashow ikuenda Tyra soon. Tyra ana kana pressure, babe ari kutokura mudumbu muya. Kuvhura musi wokudiko, isu takaita nhumbu isu ikasvika pakuzvarwa tisina kurara nemunhu, asi mwana akangobuda fork of mani. Vamwe vanhu vari busy kugadzira vana vavo ramangwana, imi busy kufunga zvekuvhura masuo. Ariko one met him yesterday mhofela. Mhofu ariko uyu go back to live yakaitwa namadam boss. Unonzwa achitaura ku background. Variko kumba kwavo mhofu, so the couple together nezuro, the mhofelas will confuse you till you learn to mind your own business. Ndakunyarira ufunge, ndiwo akamburitsa out of the country here kutsika madziro so. Imi ngoni ariko, mind your own tools vanhu vaya vanodana nazvekuti. Ko zvamunosimboti ngoni ana passport ashande, anoshandirwa nemukadzi. Abuda futi kunongwavha makuti ngadzoke aite masuo, imika. Kunaka kunakirwani iwe ndounonakirwa neane mimba ngona hatozvinzwi zvose izvozvo. Nyaya yekunyarira kwamhofu yakushayisai mufaroka, vanhu ndakutadza ishuwa. Chikuru mhofu vari vapenyu havo, izvo zvekuti munhu ane nhumba anoda kugarwa naye rato drama, vangani vedu vakasiyiwa vachiita vana vari vega, kwokuzoti uyu ake asina kurambwa imi. Dzimwe nguva ndofunga zvekuti mhofu vanenge vakazorutiswa ini, zvinhu zvaiye zvokutongondipa stress ini. I feel like you also have a story to tell, but you jumped into conclusion. Vanhu munorwadza washuwa makatanga muchiti ifeke hapana mimba, iko zvinotsvema kuti haisi yamhofu, saka ndiani? Ibvai mapedze saka. Mhofu chero muvaprovoke sei havamboti bufu mufunge, keep it up mhofela. Mukadzi wakuti aripi mozodiko, tsvagai mabasa uko, zvimwe zvinhu zvamunongoda kuziva hazvina kana benefit, and your life ari kutoita life yavo. Imi busy investigating them, makadii kuita mapurisa kumorisi depot uko. Siyana mhofu makajaira makuwa zvino mashaya nyaya kamadzifambira maneta, anovhura masuo kana iri yake zvemimba yacho.
Mofu ari very unfair to us his fans. Zvekuti nhumbu kudidira to a drama. Me just want to see Mofu. Anditi mai udzangoni kuti nhumbu inatarisa ende apanchoni here. Saka akatizazve. Imba apa apachina Theo mazwano alike kupage kana kuita zvima jokes pane nyaya pae mfunge. My conclusion kubva mune zvabuda mu comment section, Mhofu akambobudawo asi vakadzoka kumba. Kana mazogara muzvizive kuti vana Mhofu vakadzungaira, moti zviri normal zvoitwa nangoni here izvo. Izvozvo vatori vese nemukadzi wavo vachiverenga maposi enyu vachifane kusekawo, mamboti madii.